makadi mose kwamuri matima nenyika. I think tichataura panguva duku maybe 15 or less than 15 minutes nekuda kwenguva. Pane mashoko atinoda kuchidzidzisane, especially mu life. Mashoko anogona kubata vana, agobata vabereki, agobata mai, baba, mbuya, sekuru. Sekuziva kwedu kana tikafamba munyika, even izvo tikaenda kana even vatungamiriri venyika, kana vatungamiriri pamabasa, kana vanhu vamwe vari kutofamba murodi ukavabvunza nyaya ndinotaura iyi, ndimwe yenyaya inogona kumotivheta mwana kana kuti kudzidzisa munhu anenge asina kudzidziswa kana asina kuwana mukana wokuwana munhu anogona kumudzidzisa zvinhu izvozvo, right? Nyaya iya ndinoda kutaura, regai titi level. Pane malevels atakakura nawo, kana kuti unhu watakakura tiri mahuri, kana kalife katakakura tiri makari. Kalife ikako kanga kari bhoo, kamwe kanga siri bhoo, zvichiendera nokuti wakanga wakabatwa sei. Then vana vese, let me talk, kana kuti regai nditaure izvi pamusoro pevana vezera rinogona kuva rangu nekuzvichienda pasi, because pane zvinhu zvandakaona zvinoitika. Munoza vana vedu isusu vana baba, vabereki, vana mai, tinorega vana kana kuti nzira yatinokurisa vana. Regai ndinange point yangu ndakadai. Munhu, mwana umwe neumwe mukukura kwake, try by all means kuti uchinje level yawakakura nayo uende pa level iri nani. Just try by all means, work very hard day and night so that you can success kuti uve pane nzvimbo kana pane level iri nani pa level yawakakura nayo. No matter vabereki vako vanga vakafuma sei, but you must be on better level, pane level yawakanga uri iyoyo. Maybe hauna kutadza wakati hauna kumboshayiwa bhutsu pamba penyu, hauna kumborara usina kudya, but iyo level try by best kuti uve pa level iri pamusoro pe level iyoyo. Mwana akakura ari nherera, baba namai vasipo, achichengetwa navabereki vasiri vake, you must work very hard day and night so that you can get another level iri nani pane level yawakakura uri mairi. Sometimes unoza kukura kuenderera, sometimes unorasa mombe woya uchinzi chikafu haudyi pano, bva pano. Ukatiza ukaenda kwana sekuru uko unosvika wodzinga wodzokera, aita sei mudi unonzi mwana uya haanzwi, achitomutuka akafudza baba, akatodza sekuru, akatodzani wake, sekuru wake hamuzivi here zvavaita mai vake. So all those levels wakakura uri madziri, malevel ese wakakura uri maari, just try by all means kuti urege kuva pasi pe level yawakakura uri mairi. Ndiri kudaro nei, ndina vanhu tu mandasangana nawo mukurarama kwangu, mukufamba kwanenge ndichiita panyika. Pane munhu wandakarega ndide kuvakomana first. Pane vanhu vakomana vandakaona, ndine ndofunga 2-3 vandasangana navo, anosvita mbanje, anonwa doro chaizvo achirara mumbako. Munhu iyeye ukagara pasi uchitraya kuda kumbomunzwisisa kuti why life uchifambisa so uchida so, anokupindura minduro kuti inini shamwari, baba namai handina, ndakakuriswa nabamukuru kana ndakakuriswa namukoma, ndakanga ndisingaendi kuchikoro, handina kudzidza, handakudi. So the better way yandakatoona kuti ndikwanise kurarama ndisina stress is nditosvita fola mbanje ndinosvita ndimwe doro. Ndikamuudza ndikati, you know kuti level yawakakura uri mairi yekushayiwa baba namai, uchitambudzwa nanamukoma nanavatete nanani, uchiendeswa kumombo usingaendi kuchikoro, yaitori nani pane level yawakurarama mairi yochizvudza kuti handisi kuda kuva nestress. So now you take yourself down pane level yawakakura iye. Even yangoenda kumusha ukanudza madzako kuti vakomana, inini kusadzoka kumusha ndichigara kujoni, kana kuti ndichigara ndinokorwa ndichigara kumakomba uko, it means ndakatambudzwa nanamadzikoma, ndakatambudzwa nani. Vanokuudza kuti chamwana, hazvisi izvo zvinogona kusolva life yako, unherera hwako usolve uchitsvaga nzvimbo kana kuti uchitsvaga kuva pa level iri nani, so that vanhu vakanga vachikutambudza unoza they comment pazvinhu zvavasina kuita, but pazvinhu zvawaita iwe. Munoziva here kuti munhu akakura achikutambudza,
baba kana sisi kana vatete kana akakura achikutambudza uri nherera uri mubvandiripo uri chipamba ipapo anotozokomenta kuti unoona ndindakakurisa mwana uyu. So by the time vachikomenta kuti ndindakakurisa mwana uyu munoona mazvari kuita Mwari vanonaisa mablessings pamusoro peupenyu hwaunorarama. Usina kudzidza, usina kuenda kuchikoro, usina kuti isusu ini ndakadai baba vangu havana kuenda kuchikoro, vakakurawo vari nherera, havatozivi baba, havazivi mai vavo, asi vakakuriswa nababa vachigara mulaini vachifudziswa mumba. Isusu inini I'm fight kuti I don't want my kids kuti vave palevel yakanga ina baba vangu. Inini handisi kutoda kuti ndive palevel yandakatokura ndiri, baba vangu vakandichengeta kusvika ndisiye chikoro nekuda kwokuona zvinenge zvichingoitika nekutongooma musoro. But now ndiri kurealize kuti why ndakarega kuenda kuchikoro kuendera mberi nechikoro. Hongu ndakanga ndisiri too well educated, but I was supposed to keep on going nechikoro, then I get something, ndozowana chimwe chinhu chiduku. Nekuti kudzidza kwakakosha, chakakosha kudzidza even usingazivi, asi kuconcentrate pazvinhu zvanongo uchiti vanomolda mind dzemunhu anonzwisisa. Kana mind dzako usina kumoldwa even kuchikoro, usina kugara padesk uchidzidza nevamwe, then unozwa uri slow thinker kana kuti slow understander, munhu uri slow pazvinhu zvese, pfungwa dzako dzinoda kumasoro hadziendi kumberi. So kana ukaona life yawakura uchirarama mairi, please guys, please fight to be on top of that level. Maybe with 5% or 2% is better uve pamusoro pelevel yawakakuriswa nayo. Ndataura nezvabhudhi tozoti musikana. Pane vechikadzi vandakaona, ndingati rega nditi pane vechikadzi vandakaona one munhu iyeye age yake I think 30 years, 31 years or 30 years manje, but ane vana 5 kana ndisingakanganisi, ane vana 5. First born yake ndiye anga ane 21 years, but now ane vana 5, but first born yake anga ane 21 years, because no ane 30 years ava ne vana 5. Inini kana ndikatarira, inini munin'ina wangu akasiyana ne 5 years, umwe anosiyana ne 5 years. Pakati pedu takatotowa ne 15 years, tiri 15 years atakasiyana nazo. Ndakambomubvunza kuti unozwa kuti makore wakararama ukaita vana 5 is 10 years wava ne vana 5, chii chakakukonzeresa? Chii unoza ini ndiri munhu anoda kuti kana ndiri pamunhu ndomutarisisa, ndoda kunzwisisa, ndoda kumubvunza kuti nzwisise kuti sei life yari kutotambura even now. Munhu iye ari kutambudzika, anogara parodhi achitengesa madomasi achididi, munhu akaoma pfungwa. Then chandataura kuti kuenda kuchikoro kunogona kukuboosta pfungwa kuti dzimoldeke, dzinzwe dzakamoldwa dzakaitwa round kuti even hadzipfachukiri. Haiuti nharo nyange munhu achitaura unokurumidza kuunderstanda, then wopindura after munhu apedza kutaura. Munhu iyeyo ndakasvika paari I think 4 or 5 times ndichiti anzvadzi imboendai munhu zvakabasa, kune kwandanzwa basa, kune kwandadaisisa. Munhu iye anetori nenharo, haateereri izvozvo zvinhu. Andokudza kuti inini ndakakura ndichichengetwa namainini, stepmother, ndo zvakakonzera kuti ndikurumidze kuti ndite vana vakawanda, ndichifunga kuti murume andiroora uyu achagara neni nguva refu, but murume akazondisiya. Chikonzero chii murume akusiyai? Munoziva sometimes vasikana, right, you throw yourself pane imwe situation yausingagoni kubuda, yausingagoni kuzoendla. Mukadzi akasiyiwa nemurume, asiyiwa nemurume, ari kutambura nevana, murume haasi kuchengeta vana, murume ari kuBotswana, andori nomwe mukadzi akazvigarira. Mukadzi haasi ari kuchengeta vana nemari yekutengesa pamadomasi, mwana vana vachienda kuchikoro vese vari 5 vakuenda kuchikoro. But situation yaari maari isituation yakaoma inorema. Then so kuti situation irege kurarama mauri, iwewe unofanira kudzidza wega muupenyu hwako kuti handifaniri kupinda musituation yakadai, handidi. So kana iwewe ukangozviisa musituation iyoyo, then situation iyoyo haingabvi muupenyu hwako, icharamba ichikupusha, ichingokutora uchiramba uchingotendera pachinhu chimwe chete. But kana iwewe ukashanda nesimba kuti ukwanise kubuda musituation yaunenge uchirarama mairi, kana kuti musituation yawakakura uri mairi, then everything zvichauya zvokuvhara kumeso. Kana zvakuvhara kumeso, then you are going nowhere. Sisi vari kutambura vakagara muroti,
ipapo pandori murodhi vari kutongoonekwa kuti murume uyu anenge akatiza ufende hwemukadzi uyu, because even nyangwe kutengesa kwavari kuita pamusika, so inozva zvisina kurongeka. Zvinogona kuwana rimwe domasi apa rimwe uku rimwe uko, zvimapotato zviri uko chimwe uko, zvimengo uko chimwe uko, namaorenji zvakangosangana sangana. Ko wadii kwenza customer rangu yari kambononga tichitari kambosiya kamboriga ndati ndichazogadzira rimwe unogara uchitika nosvika pompa lesson chamari irongawo zvinhu zvako, so madomasi apa, maorenji apa, maapple, mabanana chip, zvinhu zvako womerchandise zvinhu zvako zvowa zvakanaka, even zvinoattracta even munhu makastoma anenge achidarika kuti pari nice. So guys, situation yawakakura nayo ngairege kukufolda down kuti utadze kuva wake up. Ndati no matter wakakura mu rich family, no matter wakakurira mu poor family, no matter wakakurira pa family iri normal yakadi na baba na mai sisi na mkoma chichi, what we have to fight now is to be on another level, kuva pani mwe level iri nani pane wakakura uri kana pamba penyu pakanga pane mota 5, then fight kuti iwe pamba pako paite mota 10 kana pamba penyu makanga muchirara madya kana kuti madya chii zvakanaka sei, then fight kuti izvozvo zvakanga zvichiitika izvo zvitoto zvishoma pane zvaunofana kuita. Don't fight kuti uende kumashure kana kuti rega kudzokera kumashure nekuda kwesituation yawakakura nayo, because situation yawakakura nayo haifi yakasolva chinhu kuti yakadarika kudhara. So kana iwe wakanga uri musituation inorwadza, iko zvino izvi ukaita kana vana, sisi vantu vane vana 5 asi havana chimurume hapo, then chavari situation yavakararama vari mairi inotori better pane situation yavakutsindikira yavari kuisa pavana. Vari kutora situation yavo kuifukidza kuvana, kupfekedza vana kuti vana rarama izvo ndakanga ndichirarama, nekuda kwokuti havasi kutenda kudzidzisika. Sisi endai kubasa vakaramba. Inda mine nharo so vakatudza kuti ndakakura ndikuriswa namainini vakanga vachinindetsa saka ndakatodzidza kuti munhu haatauri zvaanoda kwandiri. Right, where are you going now? Wakatarira kupi? Chitara kuti situation upenyu hwake wakatarira kupi? Uri kuenda pasi, down. Saka ari kuda kutora vana vake kuti vachitorarama down level pane level yakararama ari. So guys, just fight kuti upenyu hwako ube pane another new level and better level iri nani pane wakakura uri. Ngatirege kufighta kuti ndinde pasi, atifighte kuti ndinde pamusoro, because upenyu hwatiri kurarama these days munhu wese ari kufightira kuti aende pakanaka. Tichikura kwanga kusingauri kuSouth Africa, now everyone ari kungopedza kuroorwa kana kuti apedza chikoro apedza chii zvese vanhu vese vari kungoti kuSouth Africa, then kuSouth Africa wacho kuchatafura. Iwewe you are too late to think kuti ndoita sei pane ramangwana rangu. Ona nyaya yedu. Saka munhu nemunhu ngaafaite kuti aite ramangwana riri nani. Munoona nyaya. Kana even Bible shoko raMwari rinotaura kuzvarwa kwedu kwakasiyana uye nezvipo zvedu zvakasiyana. Umwe akapiwa chipo chei, umwe akapiwa chipo chei. Then mablessings mablessings edu anotaurwa neBhayibheri kuti umwe akapiwa chipo chokudii, umwe akapiwa chokudii. Those blessings are not function alone. Hazvigoni kungobva kwazvinobva mablessings iwawo ongoshanda mauri. Hazviiti. Toda ndikudze ndogona kuuya nembeu ndikaisa apa, ndikatora badza ndikaisa apa, ndikatora mombe ndikadzisa apa. Kana iwewe usina kutora mombe ukadzisunga pabadza ukadhonza ukaenda kunozvara mbeu, hazvishandi. So everyone ane mablessings, ane zvaakapiwa naMwari zvakaisa mumaoko. So pfungwa dzako nekusateerera kurayirwa kana kusateerera kudzidziswa kana nekusatarira kwawakabva kuti ndakamboita unoziva kana munhu akaita accident haakanganwi paakamboitira accident even achidarika apa ndakamboita accident. Ndakakurira kumusha ini taitoziva pane dombo ratinogara rindowanzokava kana ndakufamba ipapo usiku. Ndaitoziva kuti kana ndasvika apo pakona pane dombo randowanzokava usiku kana ndisina boots even maskati, saka rogona ndikuvadza. Saka rangarira kuti chinhu chakandikuvadza for the first time handidi kupinda futi mucrossfire yacho chinhu ichocho, handidi kupinda futi mukukuvadzwa nechinhu chakadaro. Why? Because ndinoda kuti life yangu ive better than ndakanga ndichirarama mairi. Saka kana ukatadza kungotarira kungoziva kuti life yandakanga ndichirarama mairi haifadzi, regai ndichinje life ndirarame imwe life,
then izvo zvinokonzera kuti urambe uri mulife iri normal yawakanga uri. Regai kuti even regai ndaizo vana chaivo vane kodzero yekuti vaende kuchikoro. Kana iwe wakarega kuendeswa kuchikoro navabereki vako, then pusha vana vaende kuchikoro, vadzidze vana, uvapevo future iri nani. Hazvina mhosva ungava murombo wakaita sei. Try by all means kuti vana vaende kuchikoro. Try by all means kuti life yawakanga uchirarama usarambe uri mukati melife iyoyo pazuva ranhasi. Usapinza zvevana vako mukati melife yakadaro. Fight kuti life yakaita ndakanga ndichirarama ini handidi kuti ndirarama. Uye hakuna munhu achabva kana kupi akanga yakagara pasi akati mwana life yakanga uchirarama isi yetsvaga imwe life hakuna. Uye hapana munhu anouya nebhegi remari akauya akati mari iyi ndichitanga life nyowani iri nani. Hazviiti. Mind your mind. Handiti mind your mind. Kana ndichiti mind your mind chava chirungu ichi. Mind your mind so that your mind can mind better. Unzwisisa. Mind yako kana ikatadza kungofungawo zviri nani, kungominda zviri nani, ziva kuti iri padanda. Ndati hakuna munhu anogona kungobva from nowhere akakuboosta life yako. Try by all means. Ipo paya muchiona munhu achinzi mugame achinzi man of the match, pane zvanenge atoita zviri strong 90 minutes dzese achitamba zvakasimba, then vomuti man of the match. Chiri kupa kuti vati man of the match nyaya yekuti vari kuramba vachimupa power yekuti even next time afare naye ati I want to do the same like zvandakamboita previous game. Iwewo kana ukati ndakachengetwa nambuya ndichienda kumombe manje ndiri kumwa doro kuti ndikanganwe life yandakanga ndichirarama. Ndoda ndikudze chokwadi, you are going nowhere, you are going down. Now takuenda paChristmas usina chawatarisira chawaita gore rese. The different situations dzakasangana nevanhu vakawandisa, but pakudona ikoko tichimuka tichisama kufunga zvitsva zvinyowani kuti hamani. Then ndakatoona ndiri mukati memadhaka, ndakadona ndakatambudzwa, ndakaenda mumatambudziko akadai. So let me try by all means. Unozva even lockdown yakauya, asi lockdown kuya kwayo haina kuuya kuzouraya pfungwa dzavanhu, yakauya kuzodestroy even mabusiness chichichi. But many people they are trying to wake up and doing something even now. Zvinhu zvakaoma zvakadaro vanhu vari kufaita. Chiri kufaitirwa nevanhu kana vana baba vana mai, vari kufaitira vana vari kumusha, vana vanavo kuti vaitewo life iri nani pane yavakanga vari. Zvino ivo kana wakaenda kudoro, zvino imisisi kana mukangova munhu wokumitiswa, mwana wokwadhuwe, wokwamwoyo, wokwan'ombe, wokwajo, vana vese ava muri kuchinyanyisa mitupo, you are not going nowhere, you are going nowhere nevana vese, because mitupo yese yamakachengeta mumba menyu makachengeta. Uyu wokwadhuwe ane ngozi dzokwake, uyu wokwamwoyo ane ngozi dzokwake, uyu wokwazhovu ane ngozi dzokwake, uyu ane shumba ane ngozi kwake, vese vane mazimunyama akasiyana-siyana anoda kuti abatsirwe newe munhu wani. Saka ndiudze kuti une musoro wakambodii, une pfungwa dzakadii dzinokwanisa kuzotakura uremu hwemafamily 10 kana mafamily 2 kana 5, iwe uchitadza kutakura uremu hwelife yako uri mwe chete. Unoenda kumusha kumba, ukasvika uchida unotsiura mwana wokwamwoyo waunaye akakupindura zvanoda, ungobva kuti mwana uyu akafanana baba wake, agoti ukandlovu agokupindura kuti akafanana baba wake, agoti mangwana every day unenge uchikuti mwana akafanana Godhu uyu, akafanana Martin uyu, akafanana Simba uyu, akafanana Tamuka, vana vecho nekuti vakasiyana. Sister, wake up and do something now. Chinoitwa nemaoko, uzame kuita something so that you can get better level mulife yako. Tinofana kuti kudzidzisana akupe, tichagara tichingodzidzisana pa YouTube channel yedu. Ndiyo yakanzi Godwin C Makumbe, Godwin Chipinge Makumbe. Comment, like, subscribe, share our video. Kuitira kuti mangwana mugowana mamwe video. Gore richitanga takakubatira zvinhu zvakawandisa. Sagare zvinhu zvatichasenga kudai. Tichiuya kwamuri tichikupai. Asi kuti tikupei zvinhu izvi. Subscribe, comment, share, then you can get more videos, more dzidziso, more fans. Zvichauya zvakawandisa. So please guys, just comment, just share, subscribe, like. Zvose zvokuenda ku YouTube unowana channel yangu, Facebook yakanzi Godwin C Chipinge, Godwin C Makumbe, YouTube channel Godwin C Makumbe. Zvese Facebook page iri ku WhatsApp, munotoya mukaneta WhatsApp kana uchida
Namba dzangu dziripo pa Facebook page, dziripo pa YouTube. Unodziwana namba dzangu dzinoti 0609 459 345. Ndodzidzokora namba dzangu dzinoti 0609 459 345. Unondiwana pa WhatsApp, unondifonera anytime. Totaura masasi ekudzidzisana, masasi ekuyambirana, tichionesana kuti tatase. Not kuti I'm 100%. Sometimes I can say something wrong kune vamwe vanhu. Kana ndogona kutaura mashoko kuti mumwe munhu anozofunga kuti uyu munhu aitaura zvinhu izvi anenge akandiona, but no, handina munhu ndakaona. But what I'm trying to say is ngatishandei kuti tine pane better level iri nani, kwete kuzongoti vanokwaningi vakaromba iwe une mukana wapiwa mbeu ugadzika pasi, wopiwa badza ugadzika pasi. Shamwari munda uyu woti mirai mvura inayo, mvura iyonayo woti arigani povata zvese kusvika mudhaka wadarika zvese. Please use some ways that I can say now, that I was saying, that I'm saying. Shandisa mamwe mashoko maviri kana matatu, watore wese mukati maoko ako wese. Tichitaura kudai so takabuda mune zvakawandisa zvatiri kukona kuzviendera namaoko edu, but we trying by all means so that you can maybe vana vedu vave nani. Pane ma situations atakabuda kuti kana zvataura kudai tichitaura kudai pane munhu anogona kusvika kati zviri kupi iwewe, but nyaya iri nyaya yekuti toda kudzidzisana. Tora 1 usiye hako 5, tora 5 usiye hako chiro 1, zviri nani udzidzisike. Nyaya yangu yati budi, kana makakurira pa level iyoyo yamakakurira, fight kuti uinde pane level iri nani. Rega kurega kuita zvinhu uchiti nokuti ndakakura ndichitambura rega ndimwe doroni pamwe ndingambozorodza pfungwa. Sisi pamakakurira ipapo muri, regai kuramba muchingoitiswa vana, muchimitiswa nedifferent people, kana kuti murege kudii muchiti ndiri kuzama kuti maybe ndikazvitira vana vangu vachazondichengeta, vachazokuchengeta iwe usingavachengeti. Please like, comment, share, subscribe our YouTube channel Godwin C Makombe. Tistobatana pa next time. Tine video iri kuuya futi kuda kukudzidzisai futi mamashoko, saga remashoko 1 January tine takabatana, tinenge tichidira anonzi live part 1, tichitaura pamusoro pemusikana mukomana, baba, sisi, mukoma, bhuti, tete, vese vanhu vavo tichataura nezvavo kusvikira manzwisisa. Zvaunenge unachoda kubvunza ndakudzai moya kuFacebook, kuWhatsApp yangu Facebook, zvese totaura muchishayawo mashoko enyu muchiya zvese. Please, bye.